Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndine kavidhio kandoda kuratidzai kese kakazara handiti. I think kanenge kari kuma 4 minutes kana 3 minutes something handiti. But chekutanga ndichida kukwasai mese amhuri yeZimbabwe pano paSaint TV abasa richienda mberi. Uncle Saint is my name. Thank you so much. Thank you so much for your unwavering support. Yamunoramba muchipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. If you are new to this YouTube channel, yes, this video is play up a YouTube channel. So if you are new on this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to go and follow our Facebook page, Rakanze Saint TV, zumwezo ne IG account yedu, Instagram account yedu, Saint TV official. So panika video kari kusekuleta mastreetsu kandati gandizo pau vana paSaint TV vane hanzvadzi dzangu vazvionere vega. Kavidhio kemuchinda akasungwa aratidza kuti aritori mumaoko emapurisa kukembu kunaika kwaari kukonfesa ega kuti aiba mubiro wai handiti aiba mubiro wakaita sei panzvimbo dzese dzaenda achinoba. So kavidhio kacho ndokari kuteera. Imi monyora comment section kuti munofunge nezve mukomana uyu handiti ari kufungidzirwa kunzi imbavha. MuZimbabwe unosungwa ukati munhu ukapomera munhu usati wane umbo. From Uncle Saint, the only Zim Uncle kavidhio kacho kantera. Kana ndichiinda kwandindichienda ndokugeza maoko nekumeso ndichisa mumwe ndisa mumwe ndoenda kwandiri kuenda. Ndikasvika pandei ndasvika munhu kana akavata ndikasvika pandei ndasvika ndikabvera ndangosvika kana padhoo panopinda napo ndingamosvika padhoo panopinda napo ndikangosvika ngangonomira ndikangotsika ndikangosvika ndikatsika so munhu atombobvera adii aita action otoita misi dzauri kuita obva wabuda ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndotora saka iwo pawakanotora pafoni yemuzvibhonga apapo wakatora sei foni iya baba wakapinda sei wapo ndikasvika pamukova vanga vakakiya nekukati but vanga vakakiya vakaisa kii mukati vakakiya vakaisa kii zvekuti ukakiya unosiyira mwana ari mukati. Ndikati ndikapinza ruoko ndikakinura ndakatokinura ndikamboti 100 meters ndakatongora ndikazodzoka ndikatopinda. Nguva yandakapinda vakashanduka vachitarisa kumudhuru kutofuratira kwawanga uri ukanyatsoshaara zvawaida. Ndikasvika ndikatora mafoni 3 ndikatora wallet ndikanoiseta ndave pasha wallet haina chinhu ndikaposhera pamusoro pemazen'e kiya yandanda kinuresa nayo ndikangoikanda kumabhangara kudhuze nekuzibhonga ikoko. Wanga unani pawakaita izvozvo? Apo pandakaita izvo ndandiri 1. Saka uri kuti wane nguva yakadii uchizviita zvinhu zvawatora chinhu chako ichochi? Ichi chinhu ndakachitora pandakabuda manje manje. Ndeyekupi nga ndakakupa chinhu ichochi? Mushangani. Toka wakatora. Ko pawakatora kwevava wakaitora sei? Ndakasvika ndikatocha so vanga vakatofuga maapa pana dhoga vanga vakatofuga wakatofuga ndobva wakutorako akasvika ndikavatocha so mwatona akasimudza musoro akaita tasekuda kuda kutaura akatsikitsira zviro pasi nemo ndikadzokera pasi anda nditochi ndikadzokera pasi ndikadzoka ndikati nemo ane nhema ndobva watora ukadzoka ukatora ndikadzoka pasi ndinetsoka ndisina kupfeka bhutsu ndikatodi ndikatora ndikabata rekei nefoda ko pangu pawakazoenda ndepani? Ko peuyu wakanotora sei? Right.
zvakaitika nezvekuti ava ndemwadure ndiri kubhawa ndo zvakaita kuti munhu wanga anaye munhu anga anaye handizi kuti ndiani wanga anaye pane madure ndikuti handi empty rangu ndo randakatevera kaini mukati muwe ndakazopinda pakandibvunza kuti ukudei handi wakataura neni wakavati ndakataura empty rangu ndo randaitevera mira mani abesesa nyarara kuti empty ndo ndaitove nayo but pandakataura newe ndisingazivi kuti ndakatombostika zve2 minutes iye anga akavata achitaura naye iye ndakamutocha soka ndakatovata nawo but anga asingazivi kuti mune munhu akataura nenika ndakatombogara pasi ndikatsikitsira ndikazopepuka ndikati kwakuchena ukatotora foni nebhatiri ndandikutaura ndakasina moto ndakatsenga ndikakanda nememory card ranga ri muchifoni kudii memory card rako ranga ri saka iwewo nekuba kwauri kuita kuri kuwanei iwe